Zviri guys for the people. Iwe ndo wakufara. Mozviona zviri kusure kweduko. Apa maisi onaiwo zvinoita Jehovha. Hamozviona. Ino wakablesswa nemushemani nati ndaimboita zvemabhero. Ava vakachena maisimba. Mohwasei maisimba uyai padhuze. Makachena asi makaita chisikana. Mohwasei. Saka maisimba muzuva ranhasi. So apa guys for the people. Ndakuya hangu ndakapfeka jujeti right. Makuseni pane panambobuda ndichikutsanangura kuti sabhuku vauya chambobuda timonotora zvatachida kutora. Takachida kutora madhoo vanhu vaJehovha. Uyai kuno babasimba muone. Hambozviona. Madhoors aya. Hamuri kuona. Tarirai muone zvinoita Jehovha. From the plastic. Ndimwari vaganaka. The people. Madhoo aya guys. Foni yedu yakusaidi kumashure kunoona. Uyai muone vanhu vaMwari. People. Ndafara guys. Kwete zvishoma. Mwari vakanaka guys. Baba Jibani munosunungura ukoko. Sunungura gandi sunungura kusaidi. Badiboni utamboye watanga. Right. Baba si baba chai. Vanhu vaJehovha. Kubva in the history of doing projects for the Shemarians, Emma program, Agata say, atinoita inonzi giving back to the community. This is my first time. Kutanga uku Jehovah, kutanga uku vanhu vaMwari, kutanga uku maShemarians. Look, uyai Baba Simba. From the plastic, uyai. Ewe. Mastodi nemajo. Uye mone Mwari. Uye one godzokera. Tarirai mone zvinoita Jehovha. Maisimba yembata. Mubepa. Kutanga uku. Kutanga Jehovha. Tarirai mone. Otore zvipepa. Hanimozviona. Wabata. Mozviri kuona muri wani. Ndakuda kutobata ndiri wani. Maisimba wanga rigoni. Right. Dole ndire kutanga. Akauzeswa munhu basi. Mwari vakanaka Jesu. Maisimba ndo zvamunenge muchiita. Ikoko. Then. Yeah. Right. It was the most expensive really one. Yeah. Most of the really one. Wait a minute. Chipofunga irore makuta. Isaba msoro. Sanga msoro. Show them. Guys for the yeah, Azidia, Sinoda Gutaura, no, Azidia, Azidi Gutaura, Taura, Sinoda Gutaura, no, Sidi Gutaura, Taura, Azidia, Mati, Madame, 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 oh, Role mas. Role mas. Aí tô tirando muito de casa. Oh, anda puxa aí. Ande. Bata. Role mas. Role mas. Guys, for the people. Oh. My. We are one. Azidia, Sinoda Gutaura. Azidia, Sinoda Gutaura. Azidi Gutaura, Taura, Sinoda Gutaura. Azidi Gutaura. Azidi Gutaura, easy, Sinoda Gutaura. From the plastic, we are plastic. Oh.
Azvidi acha. Azvidi kutaura taura zvinoda. Azvidi kutaura taura zvinoda. Azvidi acha. Azvidi kutaura taura. Azvidi acha. Azvidi kutaura taura. Azvidi kutaura taura. Kutamba pachiromba zvenemwari. Pachiromba pagonyerini. Azvidi kutaura taura. Azvidi acha. Azvidi kutaura taura. Aiwa, tinokutendai. Mashamero yonzi nebasa guru ramatitira asvika madhoo ochinda panzvimbo yawo, murambe makadaro. Amen. Tiri kukuropofadzai, tiri kunyengetera kuti Mwari akutungamirirei. Murambe muchikudziwa, muchiita basa renyu rakadarikidza irori. Tinokutendai. Aiwa nasista vatinawo pano vari kutitungamirira. Mwari ngavane nechokuita neupenyu hwavo, muvawedzerere makomborero. Tinokutendai zvakasimba. Right. Haleluya. Vatenda nemauya imba dzedu dzakupera dzakutoiswa madhoo manje peswa mawindo tenge takutogara muimba yakanaka. Wafara nwadonauya navo yakagara nguva yakanaka mawindo anozonda matorwa. Wanozotorwa. Ndinotenda nezvamuri kutiitira mukati memusha uno mukati nokuramisa pamwe chete neimba yainzi kwai vanhu vaiva godo risingadi chakanaka mukati memusha uno vachifungati imba haivakwi mukati nokuramisa enda pamwe chete nemadhoo auya zvakanaka mukati nokuramisa baba. Ndinotendazve kuti sisi vauya vafamba zvakanaka murodhi mukati nokuramisa baba, naivo sekuru nehashanzi yavo mukati nokuramisa baba. Ndinochema pamwe chete nemupisi baba, ndinochema kwamuri mukati nokurama mugona kutichengeta zuva ranhasi pese patinofamba mukati nokuramisa baba. Baba Edhibhoni tiri kufuda zuva ranhasi mukati nokurama mugona kunotitungamira murodhi mukati nokurama pamwe chete nesisi mukati nokuramisa baba. Pasina taona mukati merodhi mukati nokuramisa baba, nokuti makatituma ndimakati mugona kubuda kamakubuda mugona kupugama muchinonamata mukati nokuramisa baba. Saka tiri kubuda zuva ranhasi tichinodzoka mukati nokuramisa baba. Ndinokumbira pamwe chete kwatiri kuenda pamwe chete namai mukati nokuramisa baba. Pandiri kuenda ndiri kunosangana nemuyedzo mukati nokuramisa baba. Ndiri kuda kuti vanondichambira zvakanaka mukati nokuramisa baba, vandione semwana wavo mukati nokuramisa baba, vasacharudza vana mukati nokuramisa baba. Ndiri munoziva nengwedzei nekusunungura mukati nokuramisa baba. Amen. Right. Tichiri ipapo uyaona kudzokera. Right. Zvikanzi zvakaverengwa muchamareni. Another light. Tinoda kuti rimwe light maisima rebasimba richange riri pakati pevheranda nyika yose ichiziva kuti pamusoro apapo pava nemusha. Hamene kuti ndiani uyu Washington handisi kuti unogona kugadzira mutotaura naye hamozvioni. Saka iri nderimwe idzva iri guys riri mubepa iri yopadhuze zvioni rotori mubepa iri ilaiti futi nesola yaro iri. Saka iri wandida kuti riiswe pafurandi apapa pafurandi pana apapa ndo pandida kuti riiswe vanhu vose vanenge vachizviona kuti panopajeka apa ndo parinoiswa ipapo rere rakatungidza kuti ngantu kutungidza chiedza atinoona rimbiri kuya kuya akaiswa pamberi. Saka renyu richaivaiswawo pakati apo ndo pandotorida ipapo rimwe hamene kana zvikabuda kuti rinogona kubatikidza sei kuti ripinde mukati rongogara chingozva kuti automatic rinozvibatidza nekuti bhozi rine time ya6 o'clock rozvidzimana 6 rozvibatidza na6. Saka ndoda kuti hamene kuti kana tikaona munhu anogona kutibatsira kuti rimwe ripinde mukati rimwe rodai angogara pamusoro. I hope mabhatiri aya nezviskuru izvi zvichiri kutanga zviripo zviripi zviri pawindow zvose zvakadai masikuru ndamaona pawindow unongozviramba ini handina bhatiri handiri kutenga because iseti yati izvi zvakadaiwo tinofanira kunge ari munhu nderimoti handiti pabhatiri nderimoti handizivi
right. Saka ndo zvipo izvozvizvi zvinhu renyu repiri. Malights vane maviri, guys, for the people. Tinozvitenda. Basa guru zvakaitirwa vamwe vanhu zvakatandandini kutungamirirwa zvakanaka. Tiri kuzvitenda nelaiti rataona. Haiwa zvikamu zviri kupinda mukati momusha. Ndiri kuhwa kupara nemhuri yangu nekutungamirirwa kwamunoti tirambira vachizvigamuchira muchivaonawo kuvabatawo somunhu wamuri kunatsoonawo kuti zvechokwadi vanogona basa. Tiri kuvarumbidza zvechokwadi zvinozikanwa nenyika yose. Tinotenda rambai makadaro. Amen. So guys, for the people, unozode mwari uyu madhoa akubva tichitanga maprojects munyika yese yeZimbabwe. First time yangu kunge tine madhoa akadai o. First time in the entire history of doing projects. And also kuva nemalights maviri pamusha. First time zvakare tinozvitenda. Mwari vakanaka. Zvimwe zvisitondida muchazviona. Zvinoda kumboperekedza mai Simba kuti vandoonana namai guru vavo. Ndo zvandava kuchita. Saka tawirirana kuti ndichanosiya mota kusaidwa navashe tozopesa neshoka kuinda kumba kwacho ikoko. Ndo kwatakuinda. Handei guys.